ndakapera pokuti isuku takatsvaga pedu pokugara tadzinidzwa naamai. Takatsvaga pedu pokugara tinotagara 8 months kutigara tese. Saka pa 8 months ndakazofonerwa nasisi wangu zvakanzi unogona kuita foja kete foja ndokuti ndinda kuzoda mari kutsvaga stendi. Ndobva ndaenda ndikandikaenda kumvuri ndomusha kwabereki wangu. Ndakangoita mwedzi ndofunga ndakawana mari inokwana 300. Ndobva ndadzoka kuno ndobva ndati murume ndawana mari 300 mari chibati ukaona anotisa stendi ufana kumupa hafu fani kudzokera kutoza topedzisa imwe $100 yakuti akatenga chikafu imwe $100 ndaikamutambidza imwe acho andinozokwanisa kumutambidza because anga andudza mashoko ekuti inini ungandipe zvako mari asi ndakufunga kudzokera kumba kwaamai vangu. Saka ndobva ndamubvunza kuti kufunga kudzokera kumba kwaamai vako ini ndoita sei nokuti ini handisi kudiwa ipapo zvakandiona zvekutanga. Ndofunga ndakabva ndati aiwa hazvinesi iwo chera unoudza amai yako kuti inini ndakudzoka kumba kwangu ndakuenda kudza abereki vangu kuti ini handisina pokugara. Ndofunga ndakabva ndakwira bhazi ndakaenda kumvuri ndobva ndaudza abereki vangu kuti baba kwandaigara kwekuya murume akuti akudzokera kumba kwaamai ati kwatikadzinidziwa. Baba wangu ndofunga hapana chavakapindura. Ambuya vangu ndovakafonera murume wangu akati sewo wakudzokera kumba kwaamai vako kumukadzi akuita sei. Uyu murume akabva andipindura akati ini handingamborasa amai vangu pamusaka pemukadzi nokuti amai vangu andichidzokera kumusha kumba kwandaigara. Ndofunga ini zvakandirwadza ndobva ndafonera mupurisa wamambo achikoro ndobva tauya ndobva watigadzirisa. Vatigadzirisa zvikanzi inyenyi endai kudaro. Ndobva vatamisa ndinodada ndambokupa chance yokuti mwende kugadzirisana. Ndobva ndaenda kumba kuzoshandisa 2 days 3 days tichigadzirisana. Decision yatikapasisa ndeyekuti inini handisi kudiwa kunoku. Saka murume ndobva tiiwo chero unotsvaga pokugara. Mari yavo kandipa iyeyi ndotsvaga mafertilizer nezvinhu. Apa ndikuita basa rekuchavhina ndakapedza kuchavhina chateera. Ndofunga ndakabva ndabvisisa. Murume akabva atora mari yenge tinayo kubva yapachakondo ndobva anyonesa tsamba yembudzi yenge tinayo nekutsvaga mota. Ndofunga mota tikazoifona yakabva yamanheru ndobva taloda zvinhu ndobva taenda kumvuri. Ndasvika kumvuri akandiperekedza futi tikaenda tese. Ndobva ndasvikira papehanzvadzi yangu. Ndakata 2 days ndichigara ipapo ndobva ndazotsvaga pangu pokugara pane mumwe munda wake wasingarimi ndopa ndikugara naye. Saka mama muna June ndakabva ndamufonera kuti kouya kaseedbed yakada kuita. Akabva andipindura akati ina ndichakwanisa kuya ikoko nokuti ikoko handina pokugara. Ndakati ndakugara pangu ndega ndikugara kumba kwababa. Ndobva taura kuti ndishauya. Ndobva ndamwaya seedbed so ndakapera pasera ndopa akafona achitaura kuti ini ndichaziva kubatsira kuchikora foja zvokuya pazvino ndichakwanisa. Ndakati kuchikora foja kwacho kwauchauya iweyo inenge yashandwa nani ko nesi inenge yabva futi ende nesi inenge yashandwa nani kusvika kuchikora foja. Ndobva akatafona. Saka ndakanzomufonera inini ndakati koyo kugara kupi zvaka ndakadzokera kumba kwaamai vangu ine ndakamusiya pataichengeta rega. Ndakati kokandakuziva kukuona inoita sei ini pamba pacho handisi kudiwa. Akangondipindura akati hamene unoita decision yako ndoita decision yangu. Saka mama ndadzokawo kuti mundibvunzire murume wangu kuti uri papi tisapedzera nenguva. Ndinyaenda yana chikomana hanzi nguva ina handisi kumupedzera nguva nokuti kundisiya wakaita aita kunotsvaga mari akangoya bhati panga pane vanhu abva atanga atakura vana abvaenda navo paakadzoka nedecision yekuti akangosvika kuna chikoro abva atondifonera akati uya kuno kuna chikoro akatora achiti ini ndava kuzotakura zvinhu achikoro wakabva wati zvinhu hamukwanisi kutakura musina kusiyana. Wakabva achikoro wakati zvinhu hamusiyane zvinhu muri mega abva tienda mukonekwa sabhuku munoona zvinhu muchiyaniswa zvinhu mukadzi kutakura zvakuita saka takatofunga kuti nyaya dzaita akazoti kati pamwe nyaya ita sere hainambomira nenyaya yekuti inini ndava kuzotakura zvinhu zvangu. Akati hainini nyaya yekuti ndani nguva tichinetsana nyaya dzatosvika kumafoya angoti aiwa takurai zvamunoti zvenyu zvacho naita isisi takura inini naida kungoti ndikurepukirwa bvudzi nyaya dzekutaura dzanga dzakunditose dzakundiremera 4 years because dzatosvika 4 years tingotaura makore ari kutaura mukadzi chiri kudai habuda pachena zambasa nati wanyanya kuya kudai chakanaka kusunungura ini mukadzi iye ndiye angatondikwanisa kurapa iwewe kunzwa sei inini handisisina kana hama dziri kupindura munyaya idzi
mukadzi ngatiparadzane izvi. Adhara ava vane history yekuti amai avo ndovanovatonga. Apa kwabve kwabudira nokunga mutoro wakati mbona kugeza mutoro wakambomhanya. Kati vapiwa stage anozva kwambazi. But avo ndorunovaisa sei? Vakundikana zvakare. Ayo isusu. Aiwa mukadzi ndiye akaramba stand tikatondera sabhuku. Isusu kungoti makundikana baba. Kana machakaipa. Mama. Anga imba ngaiparara. Isashere rupe mama. Angwe. Kudai wandikaenda ndakaona ndakusiwa kuti aiwa. Tora akambe munhu. Andikutaura munondoda tora. Andikutaura amuti. Zvinonzi zvinomari yakaita sei? Afuga mashama. Ani vanhu vese unoona vari munono. Ita zvinhu zvaunoona zvichiitwa novamwe. Taura chakurapira mukadzi wako. Taura. Muzi chakumurapira. Nyaya yekurambira mukadzi inyaya hombe ndeyekuti tatadza kuwirirana nenyaya dzekuti tatadza kuwirirana pakugara. Pakugara. Iwe wadzokera mumba wenyu. Nyaya yakazoita hombe ndeyekuti patazopedzisira vakaudzana matuzi amwene nomuroora. Uyo akanzi uri duzi akabva ati nemi amai murichi muri duzi ndopakabva ndonyaya yakazonyanya kunetsa. Pane dzimwe dzese nyaya yakaita Chigara kwachikomana. Garapa. Zvaanomuridza. Zvinobata chirina. Saka mazuona zvakachitaura. Mukomana haana decision yake. Munhu ane decision ndiye asina kuuya. Saka mufana kuti ndinohurombo naye nokuti life yake charamba yakaoma step. Ende paachasvika age yako ikai. Takungonamatira Mwari kuti pane vamwe wakwabushu basira mufana uyu. Anga kunamatirwa mufana uyu. Nokuti ari padambudziko. Ani maanzoza kuti zvechina yakataura yamwene nemuroora. Amai nepamuromo ivavo. Kasuya kuzvitendera kuzviparadza dzimba dzake. Dai chingani. Ayo, ataurako. Ai chindiri. Saka muruona ini social media ndoida stereke. Inogadzisa upenyu hwomunhu. Anenge aida kuroorwa nemurume uyu ngaazive paari kuenda. Dambudziko. amai vapenyu baba wakashaya. Tisati tinamatira kukoko vanhu manje. Tinamatira mazuva akaita sei? Akawanda. Waita akuminyikira. Saka chamuda kuvana chii? Kupavhuna zvese akatakura mukati. Atakura. Iwe ugara kuti? Ngatodzokera pamba pamai. But haasi kuona uromo. Uri kuona munhu akabatsira. Haasi kuona kuti zvinhu zvandiri kuita zviri chii? Zviri wrong. Saka inotomudza kuti pana kuti ndotomboita nguva naye chibatsiro. Nokuti uyu haasi kuona kuti une makore mangani. Life expectancy yedu isusu nemararamiro atinoita asara makore mashomanana kuti atero kuda kuendawo kuramba tichaendawo isusu. But haana chinobatika chiri pai. Dambudziko munyingina iroro. Chifunga kuti mune vana vangani mukadzi? 1. Wakamurongerei? Achadzidzia wakamurongerei? Hapana. Hausi kuona kuti mufana chere rinoramba makabata. Hausi kuona here mufana kuti unofanira kuromba upenyu hwako. Nemukadzi iyeye. Tokubatsira. Usukauya mamambo ngatibatsiranei. Wozivi basa rangu nokubatsira vanhu. Hatitokurambanisa. Vanhu vanomuona mashere ndinoada stereki. Usati tisadhora. Nyaya kuti dzinezvenidzo kuti ini ndisati paatanga kuenda chaipo akafonera mukoma wangu ari pamutoko akaoneka mukoma wangu akati ndasiya musha munyina wenyu ndasiyana naye ndakatoda zokufonerwa nomukoma wangu wechokwadi ndati kunzwa ina asati ambonditaurira. Chaenda kumba. Tapesa ndaomba. Ndingu pandikadzingidzawo pacho kandakasiyawo ndavako imba yangu ipapo munozogwana zvipamutembo. Unokwira dare rokuwana mamubhadhara dare. Unoende vari mari musi wanu 24 pa. Fana kugira paakwira dare kunohasa mbobhadhara dare. 3 occasions no paabvisa dare. More than 3. Kuwana property ichi anona zuva wana akambobhadhara. Kunyebe. Kunyera kubvunza mama.
endai kubama aiva musukufara yeshereni nemubanza dzechimawanake vari kuti ndamunovapa mawazvipapa ndarambiwa hamuna rizina marambiwa munguti amwene ndo andiramba next time wanenge wadainzwa toda kuti vanohwitiswa vepasera Ndoshaina zvakazuka.